Vairi machero pavada. Kwa vada kunogobora. Auto gobora achirima. Paringa aona kutipaka orira. Airima. Ndichiri kutaura, ndichiri taura history ase kuru wangu indamu chigoa. Vairi mborima wana mtuna mbu. Mbu zichiri popo achirima pavada. Nyika yanga isati ya kuweo. Shaka zoezi kuma 1940 ndo pakatanga nyaya yekuti aiwa vanhu vakuda kuiswa marai vanhu vagoverwe minda vanhu vagoverwe mayati masabhuku vachive responsible kugovera vanhu vane zenge vasara chirongwa ichocho chapfuura masabhuku vanenge vakugovera mayati kana pane dzimwe nzvimbo dzasaririra Sinofanya kuita minda dzaigoyewa nemadzimambo. Tikunzwana na? Right. Tanzwa mazita maviri arewa. Rimwe riri kuti munda waro. Rimwe riri kuti shere. Kana ndakatarisa varume vaviri ava. Vamwe vevanhu vakagoverwa minda. Because vakanga vakura varoora. Ndizvo. Vanhu vakanga vakura. Vanhu vaigoverwa minda vanhu vakanga vakura varoora ndo vaipuwa minda nehurumende yakanga iri pungwe icho zvino ini kana takatarisa varume vavira vese vakagoverwa minda chinozoitika ndechekuti munhu kana azotama waenda kune imwe nyika ai waenda ikoko nomuri yake Munda wako sara wa mawako masapu. Sapu kundia nika kudi, akuzokoa. Tunzu wana? Right. Sapu kundia hizu sara wa kowa. Zino chini chandula kufunza pa waruma hapa wandi pindure. Ndeche kuti. Shere nane naka yake ere akapua. Ndizo ere kuti shere nanga akura. Aka goverwa panzumbo yake kana kuti akazouya umashure. Akazopuwa na mambo. Zvizva kaitika na shere ndi tipindure kuti shere ni munhu akagoverwa here munda wake nehurumende. Pindurai chiti. Pindurai. Shere ni munhu akagoverwa nehurumende. Good. Ndoda kubvunza munda waro. Munda waro munhu akanga akura. Munda waro akanga atorora. Here munda waro akagoverwa munda nehurumende yaiveko. Dipindurai. Ipapo pakuziva pakati penhorondo pakati pemusha. Munhorondo matsaurirwo aiitwa nana baba. Kukura. Baba vaisanudza vachiti. Pakati pemunda. Aiwa. Ndipindure mubvunzo. Ndati munda waro. Munhu akanga akura. Akapuwa munda wake. Ava vati shere nakapuwa. Vatitiri. Munda waro munhu anga akura haana kugoverwa here pake pokunzi munda waro pako ndepa akagoverwa good ndozva tiri kudai saka isiri kuti munda wakagoverwa munda waro uri kupi tozoda kuti munda wakagoverwa shereni uri kupi ati ndizvo ndobarota pane nyaya saka munda wakagoverwa wakagoverwa munda waro uri kupi ko uri kupi ndovati Tuwa murukuri. Saka hivi munda waka goe wa shere ni urukupi.
Doma tudu atu kucheka wa isu chigwera wana wedi nesti chirara matima ziri. Atizo. Dosa shunungwe ita shindari kumiru wanwezi. Saka isu na dosa katiti na wino tangira kumizi. Atiti. Paka kweru wa mdawaro. Nipaka kweru wa sherendi. Tosa utipa sherendi pa. Pa mdawaro ndipa. Zino awa wari kutawara uti pana sherendi. Doba wari kurima. Zine tukufunza uti mdawaro. Ana yelipa nunzi pa mda pa mdawaro hapa paka kweru wa. Apana ana soro jene iri wangu waripa wano zana hui. Zapu kutawure. Amuna wala ndiwe tu sapu mamutaini zuzu. Na wasiri ni wakatu uyu wa chipa kwa zimu. Aiwa. Rega iti tawure. Vanu wakapa kwa kasi ya nasi yana. Dizu? Yes. Vanu wakapa kwa kasi ya nasi yana. Vachu spo saka. Dizu. Nyika ine yakagwerwa munhu wese akanga akugara arora akabva apuwa munda shereni akasvika munhu here minda yagwerwa 1940 pindiresa chandoziva apa ashereni vakatouya musha mamano mano marasi rega iti taure tichiti Munyika muno mamugere vanhu vakasiyana sei. Atitizo? Yes. Vakauya kugokwa kabva nevapi vese vanhu vadi. Ende vanhu vati muri pachere pavada. 1940 minda yakatanga kugoyo. Chere munhu ari kugara muno ndo muno here? Yes. Sapo varipo here? Yes. Tiri kugoyera vanhu varora ndevapi? Atitizo? Iwo pakwapa, iwo pakwapa, iwo pakwapa kuti tipegwa nemadhome. Chere nhara kupegerwa here mundo wake zvanga ari muno. I'm sorry, Tauri. I'm sorry, you need to go to the woman. The way that my papa sat on some Mabodim, you got us up from the movies of Baba and Baba. Baba, my daughter named Kuya, Sarah, you got a couple than a window. I got in Pacham, Jindu Zama Pig, you know, with the window, Tisu, Nababo, Ufa, Tavaenda, Pamunda, which you call it, Munda. Dewi nchi bawa aku masih ada nuzulah mau kemeru. Saka uya ruta orang. Jino muda uti dinge di naya jadi orang uti yang dia ni aku apa muda umur dija. Orang kan gue bawa umur dija. Aku uta orang nas. Right, ni right. Mau ya sana nak. Ma aku ya sana nak. Dan semua masuk gue dia matau. Masuk uya ruta orang uti. Muda orang kan gue masih. Dia sama tau. Asal orang kan gue ruh. Nasabu, achipa. Tosha matawo? Saka munda ndi washeri. Tosha chukulia. Nokuti sabu kwa anasipa na kutorira munu. Munda, achipa mumwe. Ia asina kuka atamba. Sheri na anga atamba ere. Shaka zuturu wa munda washa waki uchupu wa wangu. Sheri na anga atamba ere. Anga atamba? Alright. Doba tibudaka. Sheri ni jenu wa kuhimi. Ja, sikuru wangu hini. Da, sikuru wangu. Waka fira kuhu. Guara orang pun kadi mukuno. Guara orang pun. Ko, guara orang mukuno. Kuda kuda kata mana? Alam utam. Saka share nama kuda kata mana? Buku agama kita mau buat apa ini? Pidu. Buku no kuti bahasa Belanda buku berbahasa Cina. Ah. Ia akan sila. Buku sila. Tidak mungkin. Tidak mungkin pada tidak. Cukup zaman ini. Tidak mungkin pada tidak. Murungan apa cuci? Share ni ada ada mungkin, wakasok goyer banyak sabu. Saka istimewa untuk share ni semua. Kau cuma muda orang goyer, dua muda ata. Juno ini mesti pinter orang kat share ni ada kata. Juno ini ni muka untuk share ni hasil kubing. Dapat untuk share ni usaha hasil kubing. Agak lebih kuat kubi. Agak lebih kuat kubi. Muka apa orang? Aku tak agak lebih kuat. Kurang untuk share ni ada kata. Right. Awak untuk share ni ada kata. Ibu tahu tak tuju? Bamsuru ini dah. Isu mulu orang. Mas jiran itu itu, masalah itu dua hari pernah apa?
ana baba ndo vaiti ashere hongu ndo vakauya pakati kumusha vakamakwa pakati kumusha ashere na arifiti vanga mukuma nyinyi ashere na vane mwana wangu anonzi Sherekia mwana wangu ndanga asara ari mumaoko emunda uyu Sherekia mukutama kwaakaita achibuda mukati kwemusha uyu munda wakasara mumaoko masabu zabu oraiti regaita uri ndidai tiri kunzwana naira vanhu mudzi wenyaya ndi Sherekia Sherekia ndiye mari ndokusakwa ndete right munhu anonzi Sherekia inini mazira anete ndokuti mwana wake ndirifiti ndiri haasi mukoma warifiti Sherekia ndiye akatobereka rifiti hazvizvo ndizvo Sherekia mwana wake mumwe ndiferekia hatizvo saka rifiti na ferekia vana Sherekia ndiye akatama baba na Sherekia vanoti rifiti na ferekia akatama ndiye ferekia ndiye akatama Ferekia akatama apuwa here angani munhu akanga apuwa here kuti aripe nababa wako wanga uripo saka chii chakazoitika nemunda womunhu atama wakapuhwa mukoma wangu akanga aroora wakazopuhwa mukoma wenyu anga aroora achipuhwa nani nasabu good yaferekia yapere yemunhu akatama ndizvo takuda baba wake uyu paairima iye Sherekia munda wake waigoera vana uyu ndo vati kutaura nezvavo Rifiti akanga akura here nguva idzodza akanga apuwa here pake panonzi pake nehurumende vamwe vakanga vakura vana Rifiti akanga akura akagoverwa pake right ko munhu wababa uyu wawairima nadzimai wavo uri kupi ndokuri mwana waka ndoa right zvataakuita ndezvekuti nhauyi taakuipedza tinoipedzera pamunda ndizvo taakunoipedzera pamunda taurirai ana soro jena venyu vese vauyi murunzwa ana soro jena venyu vanoti ndisa ana soro jena ngavauye pandinenge ndiye ndoda kutaura navo hapana munhu asina paakapuwa vanhu tese tiri kurarama nenhaka dzemadzitateguru venyu vakagoverwa naasekuru nehurumende tunzwana kana mumwe akagoverwa namambo kusiri kwokuti agoverwa nasabu kana uri munda munyowani waigoverwa namambo chirongwa ichi chapera vakagoverwa nehurumende nguva idzodzo vanga varoora ndonhaka dzinorarama vana vavo nevazukuru vavo vari madziri saka ndinoda kuti ndinoona minda iyoyo ndokuda kuona munda wakagoverwa munda waro mutaura kuti ndouyu munda wakagoverwa Sherekia mutaura kuti ndouyu munda warifiti hatina basa nawo tiri kuda munda waSherekia baba warifiti munda waFerekia akatama mataura kuti ndiwo wakazopuwa nasabhu mwana anga aroorawo zvakapera izvi saka isi tiri kunangana repababa pababa apa panorarama nevazukuru vavo tiwira saka ndobatiri saka tichada kuenda kumaminda iko nyaya yenyu ndikwaiiee